Right muri Zimbabwe, as always, panopa Bombshell Television musha malatest musha zvinopisa zvega zvega. Pane nyaya dzinosirisa, nyaya dzinobatanidza ukama nenyaya dzinofadza dzatinenge tichiunza panapa. Saka kana uri munyowani usati wasubscribe, I encourage you to subscribe. So rega ndichingamidze returning subscribers, mafans vakasubscribe newewo uri kusubscribe muzuva ranhasi. Da kuti ndinyatsoteeresa nyaya iyi, and then comment in the comment section below kuti wazvoonawo sei. Muri yeZimbabwe ndoko kutendai nerudo rwamunodipa nguva nenguva, zuva nezuva, musi nemusi, ndoko kutendai nerudo rwamunopa. Mune one love. So uri munyowani ndokumbirisisawo kuti usubscribe woturn on the notification bell so that patinodzoka nerimwe post uchirava uchingoona unongotumirwa message kufoni kwako imwe news updates. Wangobaya play wakutotanga kutoona zvabva kuitika muZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Uchava uchizvionera unozvionera wega nemaziso ako, unozvinzwira wega. Isuwo zvatinogona kuita kungotsvagawo matrending story ari kupisa news dzabva kuitika muZimbabwe nedzimwe nyika dzakatikomberedza, tobva tatouya tichikuzivisaiwa kutotanga kuona zvaitika. So muzuva ranhasi ndouya nesad news. Ndokombererawo kuti ushare mavhidhiyo sepana kuma WhatsApp group, Facebook groups, kupi nekupi kuhama neshamwari uchivaudza kuti sechi mafunga kuona news inobatsira, vakutotanga kutobatsirika nawo. Like vhidhiyo redu rino iri risvike kure rionekwe nevamwe vanenge vasati variona, vaone chiitiko chinoshamisa chaitika muGlenora, masikati machena, chiitiko chaitika muGlenora. So muzuva ranhasi ndouya nesad news. Pane mukadzi iye anga padhuze nekuda kunoroorwa, anga atobatiswa mari yake yekuti iyi ndiyo yanichanobvisa kumba kwenyu $4,000 US. Munongozivawo mhepo dzinosimuka panoda kuitika chinhu chakanaka. Mhepo ndo padzinotanga kunyang'anya, ipapo ndo padzinosimuka. Mukadzi uyu anga ari mumba make achibika, anzwa mabrothers epanext door ende vaigara vachinetsana vachirwa. Hanzi vanga vakadhakwa, ndo mutauro wanga uchitiwo vamwe vanhu vanga vachiona vanhu ava vachirwa. Mukadzi uyu abuda panze achinobata fight yanga ichiitika, achiti musadaro munokuvadzana. Ndo patangira mhepo dzachiona avabata kudaro, akudzokera kuti anopinda mumba, achingofamba masteps mashoma abva adonha akafira ipapo. Munoiona sei nyaya iyi? Wakaitarisa unoti zviri normal here zvinhu zvaitika izvi, kuti pane kushanda kwaitika kana kuti kushandisirwa mushonga kwaitika? Ndokumborota zvaunofunga mukome section pamusoro penyaya iyi, pamusoro penyaya yemukadzi uyu. Tongo rest in peace kune mukadzi uyu. Zvinhu zvinoshamisa zvaitika imo muGlenora, zvinorwadza. Murume anga aitotiwo ndazviwanirawo mukadzi wangu, mukadzi wacho ndazviwanirawo murume wangu, asi ndiko kutonga kwaMwari. Tongo rest in peace pane zvaitika, pane zvese zvaitika. Tongo rest in peace. Sister vemukadzi uyu, consist vemukadzi uyu vambotraya kumutsa, asi yanga yangove zi. Thank you for watching this video.